Vedare tino kuchingamidza izve kare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regeza iti vatapinda muma messages edu atadzoka ataka kubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudaiso. Anzi makadi izvenyu mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 27 ekuberekwa, ndine mwana wangu 1, asi kana vari vakadzi kubva zvandakatanga kutizisa musikana wangu uyo wandainge ndichidanana naye apo patainge tichiri kuchikoro. Right now mukoma, ndakwanisa kutizisa vakadzi nekugara navo vakadzi vanokwana ivo kuita 5. Uyo wandigere naye right now ndiye mudzimai wangu wechinumber 5, ende kuti ndinge ndichizotokwanisawo kuti ndakwanisa kumitisawo munhukadzi, iye akabva azotombodzokera kumba kwavo. Mushure mekunge adzokera kumba kwavo, ndo pandakabva ndazofonerwa neimwe hanzvadzi yake, avo vanova vari tsano vangu, vakabva vangoti kwandiri, tsano zviri mumusha menyu zvikukutu. So zvinhu izvi zvakabva zvazondinetsa. Kubva ipapo mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kuita very close nehama dzemudzimai wangu. Kudzamara ndazotevera mudzimai wangu, ndakati ndatevera mudzimai wangu, then ambuya vangu vakabva vazoti kana ndakakutarisa wakangoenzana nemwana wangu zvekare, ndinokuona semwana wangu. Saka isusu takati tafamba nemudzimai wako uyu, takabva tazoudzwa kuti hanzvadzi yako yakasiirwa zvimwe zvikwambo zvemumusha menyu. Asi kuti tinge tichikuudza zvakawandisisa zvinokwanisa kuzotinetsei, asi tinongokukurudzira kuti dai wafamba. Kubva ipapo mukoma, upenyu hwangu wakabva wamboita sekunge wainge wasununguka, because ndakabva ndazoti kuna ambuya vangu, zvino kana imimi mukasandibatsira handizivi kuti ndingabatsirwa nani, because zvinoitika kumhuri yekwedu mukoma ndezvekuti umwe neumwe anenge achingohwanda, nekuti inini kufamba handikwanisi kufamba, nekuti it is against the Bible, hazvitendedzwi kuti munhu ange achienda kunofunzira. But ndakati ndafamba, ndo pandakabva ndazobata kuti hanzvadzi yangu, ndine imwewo hanzvadzi yangu iyo iri kurarama iri kunzewo kwenyika, hanzvadzi yangu iyoyo hanzi ndo yakasiirwa zvimwe zvezvikwambo, zvikwambo izvo zvainge zviri zvababa vangu zvekare, nezvikwambo zvimwe zvainge zviri zvabamunini. Saka hanzvadzi yedu iyoyo iri kurarama iri kunze kwenyika hanzi ndo yakasiirwa zvikwambo zvacho izvozvo. Zvino zvikwambo izvi mukoma hanzi ndo zviri kukonzeresa kuti isusu sevana vemumhuri tinge tichizongoita marombe, ende urombe hwacho hwatinoita mukoma hakusi kuti tinenge tisingabati mari. Mari tinenge tichiibata, asi mari yacho inongoita sekunge inongouya yobva yangotorwa nemhepo. The next thing unokwanisa utori munhu wekuti unenge wakatobata kana $1,000 yaunenge watongowana faster, asi mari iyoyo mawaniro acho aunenge waiita ndo maperero acho ainozongoita. 1,000 chairo mukoma rinopera pasina kana chaunenge wambokwanisa kuita. Hembe chaidzo mukoma, pandakazosangana nemudzimai wangu uyo akazokwanisa kukundizvarira kana hembe ndainge ndisitomborina, butsu ndaipfeka dzimwe butsu dzainge dzichinzwisa tsitsi, but mari ndainge ndichibata. Inini mukoma ndinoitawo zvemechanics, saka mechanics dzangu dzinenge dzakazosangana nekutenga maused cars ndichimatengesa kunyange zvangu ndisinawo garage. Saka kana kari kamari tinotombobata mari inini nevamwe mukoma vangu avo vandinoshanda navo. Asi kuti tinge tichizvibvunza kuti nai plus ko mari yose yatiri kushandira iri kumboenda kupi, because ivo mukoma vangu kana vachitaura ndo second born mu family ye hanzvadzi yedu iyo iri kurarama iri kunze kwenyika. Saka kana tichitaura ivo vanenge vachingoti kubva zvavakatanga kuita zvemechanics, shamwari dzavo zhinji dzakatokwanisa kutotangawo magaraji akati kurei. Asi kana vari saplazi vangu vanongorarama upenyu huya hwekungoita kunge chibhonda, kana mudzimai havana, vangori nevana nevadzimai vakasiyana-siyana. Kana mosha chaiwo havatomborina, vanotongogara pagaraji ipapo
pavanorent ndo pavanogara ipapo asi ini kubva zvavakanditora vachindibvisa kumusha ndakati ndatarisa life yacho yavanorarama ndakabva ndaona kuti zviri nani kuti ndinge ndichiita rombe asi rombe rinenge richiziva kuti pakati ndo pandinogara dhani kuti ndobva ndaita rombe rekuti ndinenge ndichibata mari yet inini ndichingorara mumotikari ndo upenyu ihwohwo hunoraramiwa nablazi vangu munhu wekuti kana akabata kamari kake kaanenge abata havakwanisi kana kungogadzikana unobva watoona vatoenda kubhawa vobva vatodzoka nemahure avo avanenge vakecha sometimes vanokwanisa kutokecha mahure maviri apa vaine mahure aya vanenge vachirarana nawo mahure aya varimo mumotikari ndakati ndatanga kupinda muHarare the first pay yavakandipa plus vakabva vanditora ndokubva vazoenda neni kune rimwe bhawa tasvika kubhawa riya mukoma vakabva vazotora vakadzi 2 avo vavainge vakecha then inini ndainge ndakagara noumwe mukadzi tiri kubackseat ivo plus vainge vakagara nerimwe hure vari kufront seat plus vakabva vazotanga kuburitsa mari vachipa hure riya iro ravainge vakagara naro kufront seat vachiriti ndikuda kuti unge uchiwaina vakagara paseat apa mudzimai uya mukoma ainge asina kana kumbopfeka anything vakabva vamupa mari yakawandisisa vapedza kudaro vakabva vazotorana nehure riya ndokubva vazopinda muworkshop naro vakabva vazotanga kurara naro inini ndakazoti ndasara nehure riya iro ravainge vandikechera ndokubva ndariudza ndikati inini chandiri kungoda zvangu ndechekuti ndikwanisewo kubhajeta kamari ikakaka kandatopiwa nablas saka andikwanise kuti ndinge ndichiita zvekukechana newe hure riya rakabva rati it is fine saka chindipa zvako half because mandiwestera nguva yangu hure riya mukoma ndakabva ndaripa half but handina kana kumbogara ndarara naro ivo plus vakazoti vabuda vakabva vazotanga kundibvunza kuti ndainge ndarara here nehure riya riya ndikabva ndangova nyepera plus kuti ndainge ndarara naro kubva ipapo mukoma zvekuti ndinge ndichizogara pagarage naplus ndakabva ndazongoona kuti zvainge zvichitowedzera urombe pamusoro peurombe uhwo hwatainge tiinawo but ndisati ndawanana nemudzimai wangu wandava naye izvezvizvi ndainge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti asi sei mumhuri medu tingori marombe kunyange kana vari sevanhukadzi hanzvadzi dzedu mukoma vanhukadzi kashoma kuti zvinge zvichizonzi munhukadzi anoita rombe but inini nditori nehanzvadzi dzangu dzakazoenda kusouth africa abereki vedu pavainge vachiri vapenyu hanzvadzi dzangu idzodzo dzakangoenda ndokubva dzanorovera kusouth africa ikoko kunyangwe pakazoshayika muchemberi pane imwe hanzvadzi yedu iyo yatakatombozama kuti inge ichidzoka kumusha but munhu akabva asarudza kudzimafoni akangotiti ndiri mubhazi bhazi riya harina kana kuzombogara rasvika saka izvi zvose zviri kuitika mumhuri yekwedu mukoma ndinotoona kutoti zvine spirit irimo mukati ende inini kubva zvandakazotanga kufamba blazi ndakatombozama kuti ndinge ndichivaudza but blazi ndakatya kuti ndinge ndichivaudza kuti munhu wandakabata ndiani because vanokwanisa kuzotanga kufungidzira kuti inini ndiri kuda kungoshora hanzvadzi yavo iyo iri kurarama iri kunze kwenyika saka ndakabva ndangotiwo blazi kana zvichiita dai tangofamba tiri 2 nekuti imimi kana ndakatokutarisai blazi ndimi baba munofanira kuti munge muchiti leader but ivo blazi vanongokuudza kuti inini ndinoita zvekunamata the moment yaunongoti blazi ngatizamei kuti tinge tichingofamba kunyange kuenda kumasowe kana kuri kunzi munenge musingadi zvekuti tinge tichienda kun'anga blazi vane kamwe kabhaibhuri kavo apa kabhaibhuri kacho mukoma kakaita kuzara magrizi vanongokabata chete kana watanga kutaura nawo idzodzo dzekuti mudzinza medu munenge mune ushereketwa hurimo ndopavanobva vatendeuka vobva vati inini ndinoita zvekunamata
Asi munhu wekutoti anosvuta mbanje, anonwa doro. Asi kana ukangotaura nyaya dzekuti ngatifambei, vanobva vati inini ndinonamata. Kunyangwe dzimwe hanzvadzi dzangu dziri ku South Africa uko mukoma, havatombodi kunzwa kana chinhu chinonzi muprofita kana kuenda kung'anga. Vanongokuudza kuti isusu tinoita zvekunamata, but semhuri mukoma tatambudzika. Kana ariseni inini hanzi ndainge ndakatopikirwa mhiko na sisi vangu ivavo kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mwana, hanzi ende kutoita kwandakazoita mwana ivo sisi ndakatongoita zvekuva juma. Because at that time sisi zvavaiwanzo kuita ndezvekuti kana kuri kunzi ndinenge ndiine munhu wandinenge ndichidanana naye, sisi vangu vaibva vazotora mafone numbers emunhu iyeye. Sometimes vaisatombokumbira inini mafone numbers, vaikwanisa kungokumbirawo someone else, then vobva vazopiwa manumbers emunhu uya uyo wandinenge ndichidanana naye. Mazuva ekutanga pavanenge vachitaura nemuroora wavo, vanenge vachiita sekunge ivo sisi muroora wavo vanomudisisa chaizvo chaizvo. But vanobva vazongotanga kungomushaudha, vanokwanisa kungomushaudhira kana kadiki diki, ende vobva vatomuudza kuti inini hanzvadzi yangu haifi yakaroora tsvina dzakaita sewe. Ende munongozivawo kuti vanhukadzi vane level rekuti munhu akaona kuti matukirwo acho awa andaitwa nehama dzemunhu apapa marriage inokwanisa kuzonetsa. Ndo marambaniro andaizowanzokuita nemadzimai awo andinenge ndatizisana nawo ndava kugara navo. Kana kuti ivo sisi vanongotanga kungondinyeya, votanga kutaura kuti munhu iyeye waugere naye ihanzvadzi yangu ndinomuziva akazoita mukadzi kwakati kwakati, ndokubva vazorambana zvadai zvadai. Apa iwewe mukadzi uya uya waunenge uchigara naye anenge asingatombozivi history yose iyoyo, sezvo ndisina kana kumbogara ndakaita mwana. Unenge uchingotiwo kana ukapinda murelationship overona kuti there is no need kuti unge uchitanga kuzivisa mukadzi uyo waunenge wava kugara naye kuti ndakambodanana nevakadzi vakawanda, ndakambogara nemukadzi akadai akadai zvikazodai. Unongoudzawo munhu kuti no, ndakamboita marelationships kumashure but zvikabva zvasongovharana. But sisi vangu vanoti kana vawana namba dzemuroora wavo uyo anenge ari mudzimai wangu wandinenge ndichigara naye panguva yacho iyoyo, vanobva vazotanga kutaura zvose. Ende vanotaura mamwe mashoko anorwadza. Kana vari sasisi vangu, hanzi ivo sisi vangu vane imwe hangaiwa yavo. Hangaiwa iyi hanzi vanoishandisa as a monitoring spirit, hanzi vanenge vachiona zvose zvinenge zvichiitika paground kuburikidza nehangaiwa yavo iyoyo yavanopota vachitumidzira. Saka hangaiwa iyi mukoma, hanzi musi wekuti iwewe unenge uchida kufamba, iyo inobva yazotanga kubhururuka. Ichibhururuka kudaro inenge ichibhururuka iri pamberi pako, yobva yazoenda yonoitira matosi pamba pemunhu uyo wacho anenge achida kukubatsira kana kuti kukunamatira. Kana hangaiwa iyoyo yangogara yaitira matosi pamba pemunhu wacho iye anenge achifanira kuti ange achikubatsira, hanzi zvinenge zvatovharana minamato iya, hakuna kana kwainomboenda. Ende nyaya idzi dzehangaiwa mukoma hakusi kuti ndakatongodziudzwawo ipapo pandakafamba. Kubva tichikura isusu mumhuri medu tiri vanhu vekuti kubva kuvabereki zvekare nemadzisekuru edu vanhu vaingofarira kupfuwa hangaiwa. Kana vari sapamunini pamba pavo paiita kusemesa because painge paine dzimwe hangaiwa dzainge dzakawandisisa, dzainge dzichitosvika maybe kuma 100 kana kutodarikidzira. Dzaiti kana dzikamhara pamusoro pemba waiita kunzwa dzichiita imwe noise yainge ichiita kunyangadza. Saka hangaiwa idzi hanzi dzainge dziri dzehurombwa. Zvino mukoma inini handichaziviwo kuti ndoita sei. Kana dziri sei hama dzemudzimai wangu, ivo vakangonditi iwewe nemudzimai wako munofanira kuti murambe makabatana muchingofamba muri mose. But mukoma pane kumwe kwatakaenda inini nemudzimai wangu zvikabva zvazonzi kuti zvimwe zvacho zvakaiswa pandiri zvinge zvichizokwanisa kukamurwa, zvinotodawo paine umwewo wedzinza rangu. Saka handichaziviwo mukoma kuti ndo approacha ani, because nekutambura kose uko
kunenge kuchiita vanhu mudzinza, but wacho anoda kufamba kuti ange achingozvifambirawo upenyu hwake kuti hunge uchishanduka akutomborina zvachose. Umwe noumwe anenge achingoti inini ndinonamata, hanzi we will wait for God's time. God's time is the best. Ndoo mashoko futi ainge achingotaurwa na amai vangu. Kunyangwe tainge tiri vanhu vekuti tainge tichitambura, asi amai vaingoti God's time is the best. Ende kamufiro kacho kakazoita amai vangu kainge kari kamufiro kainge kachirwadza. Inini mukoma, I want to try kuti ndinge ndichikadzirisa kana paineo zvandinokwanisa kugadzirisa kuitirawo kuti mwana wangu iyeye wandakazvara akwanisewo kuchengetedzeka, zvekare akwanisewo kuzova ne a better life. Sisi ava mukoma munhu wekuti kana kuti ndinge ndichiita relationship naye ndinonzwa moyo wangu uchirwadza kuti ko sisi ndakambovatadzira chii zvekuti vanosvika pakutora zita rangu vobva vaenda vobva vanorisiya kumakuva, anzi ndo zvavakaita sisi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwana komana uyo anzi sisi, vakanyora zita rangu ndokubva vazoenda vakanosiya zita rangu kumakuva. Hey, kuti zvinge zvichizoita sei? So kana vasiya zita riya kumakuva, then chii chinozoitika? Mweya yevafi kuti ndo inenge yava kuzoteverera zita rako? Zvakangoma hazvo vedwe. And pa issue iyi yemafinances inorwadza, because kune vamwe vanogara vachinguya kuma inbox vachiti komkoma makazoita sei panhau iya yefinancial advisor, because kunokutatambura. Unoti wakabata mari, unotumbuza mwo kuti unge uchibudgeta, but at the end of the day wavaona kuti mari iya iya apana kana chayaka shanda. So we are still working on that issue. Tikakwanisa kuwana a financial advisor achange achizouyawo pa platform, then over azodzidzisawo vanhu how to do my budgets.